Alright. Nyanya sikunifadza. Inopisa tsitsi. Unotenda mambo saka tadzoka. Ya, because zitarisa zvakanyanya panyanyi iri kundirwadzira pachinhu chimwe chete. Pakuti atingatoti asara ndiwe chete. Nyangwa nyinyi muchiti masara muri 3 but aningatoti ari nani ndiwe chete. Ichokwadi. Men ase mkomana. Naye wase. Zina donmira boza mutambudza. Zvotambudza. Samona ndatoya kudai so. Dati mutsana ngore muri yeZimbabwe vari kuona nyaya yenyu. Ndimakata muri kukumbira kuti nyanya mbele pa social media. Ngomama. Handiti ndizvo. Ichokwadi mama. Chii chakaitika? Isusu chakaitika ndechekuti mukoma wedu mukuru mumba medu aipomera ame vedu achiti ame vedu muroyi achiti ndo vari kutipedza vari kutipa matambudziko mumba kusvika amai vazoshayika neBP vavigwa sembwa achiti ndiye ari kuti ame vedu muroyi vari kutikonzeresa matambudziko yese mumhuri. Saka ndizvo zvinova kutoti tauyawo kunoti tibatsirwe nenhau iyoyo yakaita mukoma wedu apa mukoma wedu wacho yeye akashayika. Uri kunzwa atitare nyaya yakaitika? Vanhu apa kuberekewa kwakaberekewa vari 7. Vaberekewa vari 7 pa7 hwavo vainzi iye mukoma wamukuru nemumwe musikana mumwe chete vainanga amai urwi vakarasvika pakurowa amai vachita memo kuti shungurudza amai vavo vakafa. Ava vakadedzwa kunzi uyai kuno tiyanani nanzva dzamai ana sekuru vavo vakaramba kuenda. Saka nhasi uno mumusha mavo vanhu vakupera kufa pa7 vavo kwasara vanhu 3 chete. Vanhu 3 vasara iye wacho musikana uyu haana murume. Uyu mukomana anga achiita sekanjere. Ichokwadi ichocho. Unzwa atirari. Wotarisa zvakare mukoma wavo mumwe chete asara. Izvo ari kumapurazi ari kunzi ari kupfudza mumba ari kuchitambudzika zvisingaiti. Haana futi mukadzi ari kubata sembwa asi ava munhu mukuru. Ari kutoshandira vana vadiki pano kutomubata sekunge ndiye mwana mudiki. Alright. Saka paukaya kunobatsirwa iwo waifunga pamwe musha mavo mune ngozi. Kana kuti musha mavo hamene nyoka irimo kana chikwambo chirimo. Nekuti paukaya pano akati achinditi mamoda kutora munobvisa zvinhu zviri musha vanhu medu. Ndipo ndakapinda mudare takati mweya mutsvene kunitara tuno. Handingapinde musha menyu unobvisa chikwambo musina chikwambo. Kana mbata nyoka musina nyoka. Musina nyoka. Nyaya iri mumusha menyimi yakamira yakadai. Amai venyimi vakafa nenzira ipi? Hanzi amai vedu isusu vakarwara. Kungu adiki pavasongonzi vadona vaita sei? Vafa. Ndakatarisa ndakaona ndakati nyaya yakauraya amai venyu ndimi makauraya amai venyu. Nekuti pakuratidza kuti pakati penyu imimi pane anga akatsamurira namai venyu. Zvakachinzi shuwa zvinofanira kudaro. Ndakati ndiani akananga amai venyu? Hanzi ndimukoma nasisi. Takati ndo nyaya yakupedza ipi? Iyoyo. Ndo nyaya yakuita kuti arasike pfungwa kana kuti vamwe vasagare zvakanaka because atisara nemunhu ari nani ndeuyu. Asi akutoita zvokuti kubikawo sadza. Tongotsvagawo panotenderana naubika sadza. Ndopenyu hwautongorarama. Akutochengeta mbedza yake haina kuti murume mukadzi. Alright. Saka mambo. Saka apa uri kuvaona vanhu vatatu. Nyaya yanetsa ndeyekuti ndakavatenda motora hama dzamai venyu muye nadzo. Hama dzamai dzaramba kuuya. Hanzi ava nava takavaudza kuti uyai pano pakafa hanzvadzi dzedu vakaramba kuita sei? Kuuya. Saka ava nava varamba kuuya pakafa amai vedu hatina kubatsira tinogona kuvaita sei? Kuvaita. Pakafa amai vedu pakafa amai vavo vakaramba kuuya tichigara pasi. Dai vakauya takayanana takapedzerana. Saka nhasi nhama dzavo dzakuvamungira dzakuti zvionei mega ndimi vakapara mhosva ivi. Iyoyo. Mama vakufiwa ndima mwana vatambudzika ndimavo. Saka vasogona kunyengerera mwana hanzvadzi amai vavo anova ndiye amai vavo kuti amai nini. Ndo vari kuitanga uko. Amai nini nyaya yakamira sei? Nyaya ndeyekuti havasova vane mhosva ndiri mukoma wavo wakatoshayika. Ndiye akarowa mai. Tete wakafa zvinorwadza. Kana kuigwa kwawakaigwa sembwa. Saka ndinotokutendai mambo nokubudira vana vavo pachena. Ini zvandakuita ndakutenda ndichitoudzawo vakuru kune kwandiri kuti ndo nhau yatanzwa kwatabva kwamambo. Kuti pana mukuru wavo akaita sei akarowa mai. Saka imimi maiziva nenyaya iyi maidi kuvabatsirawo kuti vana
nyaya yekupedza indii because avanga kutongopera akaikanyarara mimisa amai akabatana nevana makatikoza kuti amadii mugoro nyaya yapa nosungachisoita dzenyu hamo atitenende vari kumuka vana ini ndasingatozvizivo ndakutozviziva nekuburikidza nekuuya kwavakaita kwamuri mama. nyaya iripo chete Mambo, saka avanga vane nguva yakareba sei vachirasika njira? yakarasika njira kukore Alright. kore nonokwana tindinotavaidi hongu mambo anokwana. Saka ndiani azoita kuti adzoke paunormal sezvo tiinaye muzuva ranhasi? tisu takatouya kuno kwamambo kutize kuti tibatsirwe nenyaya yedambudziko rake iroro rekuti rasa njere ndosaka akudzokedzana pfungwa kudai so kuuya kwatakaita kuno kuna mambo kutize. Alright. wakaya pana tarangasitoe kutoziva zvatiitika wakatoya vari vatatu uyu nemukoma uyu naiyei wacho watori nomamba pfungwa ndi uyu musikana we nemukoma nanambadza chihombe yacho. Alright. ndifunga taitomboziva zvaitika akamupfeka kwakaita matsaruko mupfeka Pane zvamunokwanisa kutaurawo? Chokwadi mambo nekuti inini pari zvino kana imba chaiko handina kana hanzvadzi yangu chaiko haistori kana mumba saka patoona totaifana kudorotsa kuti zvinofambe mune zvakanaka. Toitawo imbawo hanzvadzi yangu itawo imbawo. Alright. ndo nyaya iriko Saka Mambo Mutize daunzwisisa nyaya iri apa tirari yakangonakira kuti vanhu ngavasanange amai uroi nekuti dambudziko iri dai vakarona paya nguva yaraitika chaipa kumukomana aingorotomuka ngotaura ega kupinga kwaita nekuti aingofamba nechibhegi. Alright. Anga chibhegi chine chineimba chingura kaizowa charara pamba asi achiswera achingoita sei achifamba achingofamba asi nokoma akarongosvipika nzeve dzake rongoshupika vamwe vacharongonza. Saka nyaya iri apa nyaya inotorwadza because ndichitarisira kuratidza kuti zvanga zviri nekwazviri kuenda ukasapedza kungoshingira nyaya yawo ipera musha wese unopera unotogaita semafira ari kunzi akuita vanhu achanotorwadza. Right. Saka aingaifunza vamwe chikwambo kana tichiisa tiri kuonasa kuti even vanhu vakawanda rudedza vaprofita achibvisira zvinhu mudzimba dzavoka haisi misha isenda ubviswa zvimwe zvichida kutanga zvatongoronzi chii chiri kuitika zvikuenda nekupi kuti kana kuti muprofita asvika pamba hapana kuti apada ubviswa chinhu podaitwa sei dai ndiri muprofita mumwe uyo denda angotara ndati chaipada dzuro tatopinda musha mavo tatodzuro chinhu chisina nabata chisiso chikuraya vanhu but nyaya yekuraya vanhu iri nyaya yekuti ibotso chete dongogadziriswa unanga amairo nekutsuro kwenyaya yacho. Saka stage yedu haisati yapera tine stage yekuti tichazonzwana iyo kana tabude zvese zvibuda zva social media zvakazvana zvese zvakaita apa kuti vanenge vakiya nehama dzacho amaimi munyaya nehama dzenyu vana vabva kuripirai mhuri yezimbabwe ichinzwa kana waripira kumusha kwenyu nyaya yopera.